Soro evedari. Uye waivemiswa 15 September. Soro evedari. Waivemiswa 15 September kuma 8 manheru. Tiri pamba pangu nevana. Saka ndakatanga kuti vana vechikoro gezai. Vana vechikoro vakomana vatatu. Ari grade 6 na 02 na grade 3 ndo vakatanga kugeza. Vapedza kugeza vana inini ndobva ndazopindawo ndakugeza muchini yausine muzukuru wangu ari ECD. Tiri pakati pekugeza nemuzukuru wangu ndakangonzwa izwi richiti maisoko tuye tiparove here. Ndobva ndatizi shoko riya ndobva radzokorora futi wai maisoko tuye tiparove here. Ndopandakasimudza musoro ndaive netuchi mumusoro ndobva ndavheneka kudaiwa pamusoro pechingausi. Pandakavavheneka vakabva vatendeuka kuti ndisavatucha kumeso, vakati musanditucha kumeso. Ndopandakati kuchizukuru changu chandaigeza nacho tinonga tibude muno. Ndobva yangotora hembe dzake ndobvango zvidaiwa. Ndobva ndangotora tauro rangu ndobva ndazvimonya. Ndobva ndabuda ndobva ndatodzinga vana vanga vakamira padyo ndikati bvaipo ndipinda. Ndapinda muvanhu ndakapfeka chokuchoka. Ndobva ndabuda panze. Ava vana vangu 3 vanga vaapamoto. Ndopandakabvunza. Vanga vachinja position yavanga vakamira. Vamira pakanangana nemoto kuri kumucheto choruvazhe. Ndobva ndati mai vana mukiki munhu uyu ndiani? Zvikanzi ndavamoyo. Ini vamoyo? Ko vanodire kutaura mashoko akadaro? Ava pavakazvinzwa kuti ndiri kutaura nevana ndobva vadzokorora futi. Zvikai maisoko tiparove here. Ndopandakabvunza kuti pai? Zvikanzi ipapo. Ndikati pai zvikai pakasiyiwa nasoko. Ndati naye vamoyo. Ini pamuri ipapo munotochengetwa nemukadzi. Ini ndinomozogonawo kuchengeta. Zvikanzi kana mako pabhadharisi mongotiudza kuti mako pabhadharisi ndouya tongoparova soko akatofa. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamanharira patapsonse kwake kwana. Ndakamhangarira Tapson Tekwani. Pamusoro pezvaakaita. Pamusoro pezvaakaita. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Inigwa ndinzwa. Inigwa ndinzwa. Ipai Tapson. Ini ndio Tapson Tekwani. Ndauya mudarira mambongezi. Zvidaira zvinomarana sekai miti. Ndichidavira zvamhanharwa nasekai miti. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa dare richandisunga nemhosva. Mwari vandinzwe. Inigwa ndinzwawo. Torai gwaro. Ndiye here uyu Tapson amai vamakamhangarira? Taurirai dare chamakakwidza kudare. Soro evedari. Uye waivemiswa 15 September. Soro evedari. Waivemiswa 15 September kuma 8 manheru. Tiri pamba pangu nevana. Saka ndakatanga kuti vana vechikoro gezai. Vana vechikoro vakomana vatatu. Ari grade 6 na 02 na grade 3 ndo vakatanga kugeza. Vapedza kugeza vana inini ndobva ndazopindawo ndakugeza muchini yausine muzukuru wangu ari ECD. Tiri pakati pekugeza nemuzukuru wangu ndakangonzwa izwi richiti maisoko tuye tiparove here. Ndobva ndatizi shoko riya ndobva radzokorora futi wai maisoko tuye tiparove here. Ndopandakasimudza musoro ndaive netuchi mumusoro ndobva ndavheneka kudaiwa pamusoro pechingausi. Pandakavavheneka vakabva vatendeuka kuti ndisavatucha kumeso, vakati musanditucha kumeso. Ndopandakati kuchizukuru changu chandaigeza nacho tinonga tibude muno. Ndobva yangotora hembe dzake ndobvango zvidaiwa.
ndobva ndangotora tauro rangu ndobva ndarimonya ndobva ndabuda ndobva ndatodzinga vana vanga vakamira padhoni ndikati bvaipondipinji ndapinda muvanhu vandapfeka chokuchoka ndobva ndabuda panze ava vana vangu 3 vanga vapa moto ndopandakabvunza vanga vachinja position yavanga vakamira vamira pakanangana nemoto kuri kumucheto kworuvanzi ndobva ndati nai vana mupiki munhu uyu ndiani zvikanzi ndavamoyo ini vamoyo ko vanodire kutaura mashoko akadai apa pavakazvinzwa kuti ndiri kutaura nevana ndobva vadzokorora futi zvikaimai soko tiparove here ndopandakabvunza kuti pai zvikanzi ipapo ndikati pai kusvika pakasiyiwa nasoko ndobva ndati nai vamoyo ini pamuri ipapo munotochengetwa nemukadzi ini ndinomozogonawo kuchengeta zvikanzi kana maakupa bhadharisa mungotiudza kuti makupa bhadharisa ndouya tongoparova soko akatofa baba havasei vachitaura mashoko iwayo ndopandakazvitanga kutaura ngani nai vamoyo zvikanzi imama imi chero mukanotaura kuvanhu hamune mataura navo muchironga zvamunoronga still zirai kuti ini zvinhu izvozvo zvinongodzoka kwandiri futi nekuti ini ndini ndakabata nyanga dzachomunhu ende ndini ndakabata chimuti ende zirai kuti ipapo muchapapo ndikati sezvo murimisa aiwa ndinongobva ndimuchaziva kuti kunoisa shirikadzi nenherera dzakasiyiwa kuti dzichanogara vanga vakopota vachienda zvikanzi manje chandoda kungokuudzai chero mukaenda kun'anga dzipi dzamungaenda inambofu makandurova hamumbofi makandurova ini munondindotonga chero pandotaura ngezataure pandotaura ini asi chandokuudza kuti pari zvino inini ndinowanda kuzoroya manje izvo ndichakuroya yambai kurevesa pamberi pamwari endipapo muchapapo ndobva ndatoshedzera ndati mai moyo handimbokwanzwa here mashoko ari kutaura murume wenyu vanhu nemandinyanyira nemashoko zuro ndizuro futi ndo zvamaingotaura vamoyo muchiti soko ndichakutunga soko ndichakutunga soko ndichakutunga uchakurira pasi semba mberi zvoshwa inini vasoko vakangofa zvamanje zvegore rakapera saka ndonhau yakaita kuti ndizoya kudaro kuti vaiti kana vachibvunzwa navasoko vaiti ndandakati sori shamwari saka takazofuma mangwana acho makuseni funga ndopandakamisa avo anoitwa vamasara ndakuvatsanangurira nyaya kuti vamasara ndo zvandakaitwa navamoyo maningi saka izvezvi chitarisai kuti mashoko avo baba vakungoramba vachingodzokora izvezvi ndoda kuenda kuna ngezi kuna pesi ndinomuudza kuti ndo zvakaita chivamoyo ndakangova pachipindu chenyaya vakati auraiti maisoko ndazvinza kuti ngamudii hapana zvatingagona kumuitawo zvoshuwa vakabva vaenda kunosenga zvitina zvavo vachidzoka mudzimai wavo vamoyo vabva vamhanyirawo kunoudzawo vamasara nyaya iyoyo kuti vamoyo zvavakaitawo madeko vakatsananguro mutsananguro wavakaita ndakazoti garei garei vana vangu inini zvima-ECD chigrade 3 pazvakaenda kunoudza tete vekubhomo ndati chiita kuti tetava musikana uyu ndikutadza kubatana naye nekuti ni panapa netiweki yangu iri kuti mitsinga zvoshuwa vana vakaenda kubhomo vavatete pamai pamondo panovaudza musikana wangu uyu auya zvoshuwa kusenseni kati mama chii ndikati ndo zviripo ndo zvakakaitwa navamo mwana wangu aenda kuna vamo vanotaura vakabvumawo zvavakataura kati ndokumbirawo sori kuna mai vako ndandakataka mwanangu ini sori yavamoya ndinamboiga muchiri kuona here kuti kumashure ndo zvavaingotaura nhasi baba vari baba vakatokofu ndopavakazoti garei garei ndokubva vauya ava vamasara navamafindikwa patumwa vakuya kumba kwangu vakati amaisokotaura pamoyo kurikidza nemashoko yamambonditiwo parodhi zvishoma ndazomanyigona mai moyo rodhi vakanditaurirawo zvakaitika iniwo ndikati manje sori varume inini sori amauya kuzokumbira vaine imwe hama yavo vamwe handizoti mukoma irandimunini handizivi ndikati sori handikwanisi ndofunga hama yacho yaivepo mashoko aitaura hama yavo yakandiremera nekuti ndabva pari refu navamoyo nemashoko avo vachitaura kwatiri kunge kwajikero
saka ndikwanise kushwa ndofunga ndo varume ava ndiri vamashungirwa navabavhesta vaive vatumwa navamori mumakwanga kuzondikumbira ruregero kuti sori ndandakati saka ini nevedare nenhave kuti baba ava mashoko avo taneta isusu kunhure pajekemu vachingogara vakangotaura vakati muchapabva ipapo pamugezi saka ina handizoti mubvisira vauda kuzondita ndimwe vari kundibvisa vachindivisa saka ndakazonyowo kudare tauro nyaya yangu kuti zvizhinji vamwoyo zvavakaita pamba pedu kunhure pajekemu ichingovanyaradi kubvira ndofunga chero panyaradzo yavajekemu ndofunga tete vanga gotaurawo zvavakaita ava vamwoyo atasvika panyaya imwe neimwe ichida munhu ari kunze kwedare inotora yega kunze kwedare. Imimi chamawinga nasi chekuti vakanzi ava vari kuda here kuhurai kana kuti vaidei chakanyanya kutsamwisai munhukadzi akafirwa nemurume aita murume ari kuda mukadzi chakanyanya kutsamwisai mashoko chii iwayo mashoko ekuti ipapo muchapabva inini hamuna zvamunondiita inini handiroyeki asi pari zvinhu ndinini chakuroyai ende ipapo muchapabva vaipindiswa kuti ndichakuroyai vakati vakakubatai hanzi namambo ndo mashoko akakubata here kuti muchapabva ipapo kana kuti ndayo kuti mwaigeza akati tiparove here akandibata iwayo moyo aida kuparova mama vachigeza maya kugeza tiparove here pamusana machindisabhunga moyo urisabhunga sabhunga anoita unhu wakadaro izvo here zvakaitika zvatsaurwa namaya nyange muchida kuparova mukaparove nenzira iyo tanisati ngapiwa mukana wekutsanangura ndikupai mukana wekutaura kana ndapiwa mukana chitsanangurai ndakupai wekutsanangura. Mai ava vakandinongedza uroyi pamusha pavo nevana vavo, vakandinongera matanda pamunyaradzo vachinditi ibva pano iwe muroyi ndiwo wakauraya uyu. Ndikati mune n'anga here? Vakati tine maaudio atinawo ababa vedu kutaura mwana wavo uyu ari apa. Tine maaudio atinawo ekuti hapana chamunoramba, ndimi makauraya baba vedu. Ndikabva ndikaenda kumba kwangu. Kune maini yatakajoinana nemurume wamai ava inotaura kuti munda wangu newavo yakatorwa nevanhu vakazopega maini. Tadaro vakauya, ndatomboenda kuchinhoi ndikanogara zve3 months ndichidzoka inini. Ndakauya ndichienda kumaini, ndainda vakandivinga mai, vakandirova pachifuva, vakati haundirova iwe takusenjekwani. Ndakapeta maoko so ndikanyarara pavari, handina kuvapindura rimwe shoko. Asi nhasi zvovotaura izvi vari kubatanidza kuti ini ndakangotaurawo navo ndiri kunze kwemusha wavo. Chero ivo vavakashevedza vakavaratidza tsoka yaive museri mechenjausi. Ndio zvandiri kutaura kuti inini ndakataura navo ndiri kunze kwemusha wavo, asi ivo vari kuti vakauya pachenjausi kuita sekuti inini ndakanga ndichida kuvapindira, asi ari mashoko ekubatanidza ekuti ivo vandipe mhosva yekuti havasi kundida pamaini apa. Ini ndakatobudawo ndikanovhura gomba rangu kunze, vakauya nevamwe vanhu 7 vaibva kuHarare, vakati tatumwa nemwana wavo mukomana ari kuti muri kuchera munda medu. Kana ndichinyepa baba inzwai mai avamhangara kuti tiparove here ndeyo chinhu chokutanga pamuronedza pete maini acho hakuna maini muno maini yo ndeyokurova mai. Ndo zvandiri kutaura kuti mashoko iwayo mashoko avo ekubatanidza kuti ini ndataura navo chero kuri kuvamhorosa handiti
ivo vari kubatanidza kuti vaite nyaya inogona kuti ipinde muno mudare ichitonga ini ichinditi ndakati zvakati hapana nyaya dzakadino. Ivo ndo vagara vachindiudza uroyi zvinozikamwa nevanhu vagere kumusha uku. ndovazogutsa dare zvamutaura dareranzva ndinoda kuparova taurai nokuparova panorevesha makataura rutatu ndoda kuparova achigeza mai avo mapanzwa aigeza kuma8 manheru ipapo pari kutsanangurwa nekuda kwokuti dare riri kuti ndo paranzwa parinogona kuti, asi ini ndiri kuti handina kuti mai ndoda kuparova pakasiyiwa neuyu. Mai ngatirovei magariro atagara tichiita nani nemurume wenyu tichishanda kumaini. Kana mwana wavo ane audio anayo yekundirekodha inini ndichitaura naye zvandakataura naye, ngaiburitse ngaiburitse. azigutse mangu vakateerera munzu nyaya yapa ndoda kuparova ndiparove here vaigeza na8 o'clock anditi ini ndo zvandakataura. mwana watonga neaudio nguva idzozo ma8 mai ava vaigeza namai vavo. Ndati inini ndiri kubvunza dare kuti vedare ini ndakati ndiparove here ndichibvunza here kana kuti ndakati maishoko ngatirovei marovero atakagara chipaita yanga iri nguvai madeko ekatisire kuna mambo handina kutomboona kuti vari kugeza kana kuti havapo kana kuti zvakadii. Ndakatoshedzera kuti maisoko ivo vakabuda vakati paishoko chii muroyi inini handikwanisi kuti ndimhangarire munhu wandakatungamira, handikwanisi kutsvagira ava n'anga dzekuti dzitiyananise ini naivo. Ini chandinoda ndechekuti ivo kana vaona kuti ini ndiri muroyi vakazvibata ngavandishedze tinde kudai sezvatauya pano. Izvozvi ini ndatoingana uye uroyi hwangu hwokuti ndakaroya murume wamai but kana dare rikasatonga nyaya iri pagiraundi iri kutaurika inoreva kuti ivo vanozviziva ini ndinozviziva. Handiti kureva kuti dare rangoti hatisi kuda kutonga tichikuenzanisai, tiri kuda kuti iwewe tikuti nekuti uri kunzi wakazotaura hatikutyei nokuudzai amai ava vana kunyeyai musatume dare kuripa mashoko. Isusu tinoshanda nemunhu zawa client ndemunhu akavafuna kudaro kuzotaura kuti makanga muchisvika pamba pavo muchitaura mashoko avari kutaura. handina kusvika pamba pavo isusuka hatina kunge tiri ikoko. handiti anotiudza kamunhu ari akamhangara nyaya yake. Isu tatida kuti makataura tina kuti makadini tiri kuda kubvunzai kuti muzvidziwa here zvavari kutaura mai avo ndo zvamakaita here. Imuda kutende munyaya yenyu yokuti makanangwa uroyi ndosaka maida kurova maida kubhadharwa nyaya yekuti mazi muroyi nevanhu ndizve musatyisa ndise nhau kana tichitaura inonzi kaunda kuchirungu iyoyo yekuti munhu kana akumhangarira dhuma iwowo yoti naiye akanditi zvaka hazvisiri izvo zvatiri kutaura. Ivo vakaona zvakakodzera kuti zvandakaitwa zvinoonifadza vakauya kudare haungati munhu akuti muroyi wakauraya murume wangu woti kwanza handingaite kunomhangarira kwamama anomhangarirwa kupi manje. inyaya dzinenge dzichiitika makagara uchiona kuti inini nevava hatina dambudziko rekunyanya, asi kuti mai ava ndo zvavari kutaura. Mai ava vana vavo vachiuya kwandiri vanoti mai ava mutogwa pamusha pedu
imi kana mune zvamunoda kutaura munotaura nesu. Haina handigoni kuti nditi nhema nokuti ndinoziva kuti havasiwo wekwajekemu ndekuti ndopandati tichitaura panyaya iyoyi handiti uyu ndopakauya ndobva tataura panyaya ipi iyoyi tichitaura panyaya iyoyi akanditaurira izvozvo ini ndikati hano haisi problem muzukuru avo kana vakagumbukawo nekupindurana kwatakazoitawo mashoko asi inini pamatauriro ndaitaurawo ndakanangana neizvi iye akati ai imimi itai sevanhu vakuru mose nani namuchemberi handiti but inini ndine kubatikana ikoko kuti ava vanongiti ndiri muroyi Nobody knows saka mhosva yangu iri pakuti handina kumhangara. Usasvitaure munhu kana ndina kuzomhangara mouya muri penyu mega kuzomhangara nyaya yekuna kwauroi namai ako nhasi munoda kuti mupindure nyaya dzavo dzavari kupomerai. Haidzi handidzizivi. Munobatirira chete pekuti vakakuti imuroi. Handisi kunobatirira. Right, varume vakatumwa nadingi mauya pano tibatsirei. Pane pamakatumwa here kuna amai ava muchitumwa nenyaya yekuzokumbira ruregerero kwavari. Navamoyo muripo? Pindai mudare. Garai apa. Ndomudare imomo kwete murumbu. Vari kumapepo noitwa vana? ndoitwa vamafundikwa. Vamafundikwa kutarisa muri munhu mukuru chaizvo kwavo. Vamasara. Tibatsirei panyaya iri pakati pamai ava nababa. Mune pamakatumwa here sekutaura kwavaita kuti muende muchinovakumbirira ruregerero avo vamoyo? Pamusoro ivedare, pamusoro evangezi, pamusoro emakurukota ese, pamusoro ina vamwe vose vakaungana. Inini ndakatumirwa navamasara achiti uyai munodipa kwamoyo. Ndobva ndasumuka ndaenda ikoko, vamasara vakaenda nebhasikoro, ndakaenda netsoka. Tanosvika paya ndiripo kubvunza kuti ko chii chakatore nzvimbo. Atapsoni vakati varume, ini ndakanga ndakadhakwa, ndaifamba nerodhi ndichibva kwavakanga vachirwa, asi nyaya iripo varume. Kudhakwa kwandanga ndakaita ndokumbira kuti munondipirawo ruregerero. Pandakapfuura ndikazotaudzana namai avo. Saka inini handina umbovo hwakanyanya kuwanda maningi wandakanzwa kuti vakati zvakazodini kana kuti takadini, takanetsana kana kuita sei. Ndobva ndasumuka namasara nomumwe wavanoita kudai munun'una here kana mukoma handizivi. Takaenda tiri vatatu. Taenda kudaro takanosvika maisoko vatopfeka vachitorongedza kuti vadini vabude kuda vaitsvaga zvekufambisawo nyaya yavo. Ini handina wandakandati ndaona kana mudzimai wavasoko kana ivo maisoko kana kuti mudzimai wamoyo. Handina wandakaona kuzviku mwana wandakatumirwa namasara tikazosangana ikoko kwamoyo. Tasvika kwamaisoko vakabva vanga vakutokiya mikova yavo vachindibatsirei mundipewo nguva
ndezvandiri kugadzirisa kuti nyaya yangu iinde mberi. Saka vadero takaperera ipapo, hatina kuwana nguva yekuti titore vanhu 2 ava vagare panhu pamwe tinzwisise nyaya. Munhu ukatumwa kunokumbira rege hauna kunotumwa kugadzika vanhu, nokuti kana ndikange ndichida kugadzikwa pasi handikutume kuendai munokumbira rege, ndinoti ini ndachikumbira kuti mutiyananisewo, handiti ndizvo. Imimi makatumwa naMoyo, ndizvo here wemasara? Tsanangurai, kutumwa kunokumbira rege hakuti kuyananisa vanhu. Pamusoro emakurukota ndichaita sekuti ndititsanangure sekuti inoita senokubata inini picha zvandiroda kutsanangura kubva pakutanga kwayo, nekuti inini paitaitika nyaya yeitaimidziri ndandiri kumba kwangu kuneko mamitas acho akati rebei, saka indai kwakuriseni kumapasti kutongoti kuma to 6 ndichienda kutakura zvidhina sekutaura kwavaita vakandimisa amaya. Saka vandimisa ndine ngoro yangu yemadhongi, ndobva vanditi ndombokudisturba iwo. Zvandiri kukudisturba iwo ndine zvandakasanganawo nazvo pana vaMoyo vakatiwo vachipfuurawo nepanapa, vane mashoko avo vakataura sekutaura kwavaita kuti vakati maishoko ndiparovewo here. Ini handina chandakapindura kwavari, ndakaramba ndakanyarara. Vakati ndozvakaitika ikoko papai pamba pangu apo, asi handizivi vava vakadhakwa, handizivi kuti vava vari kumba kwenyu here kana kuti pfupi. Ndikati kumba kwangu vanga vasiri ikoko, papaine humwe yaitiwa, saka ndopa vakanga vari, ndaitowo kwagweshi. Vakati alright, saka inini ndati ndikuudzeiwo ndikakunonodzaiwo kwamuri kudini, kwamuri kuenda. Ndokubva ini ndokubva ndadarikira negwendo kwangu ndaenda panozi pamofu, ndobva ndanosvika ndobva ndaloda zvidhina zvangu ndodzoka. Sekutsanangura kwaitaiwo maizvoko kuti mudzimai wavaMoyo akazondimhanyira futi, tokangoti semupozisheni yandakabatirwa naamai avo. Vakati mira ipapo. Ndobva ndamira mberi, wakaenda mudhara akanonimisira madhongi angu aya. Ndobva vati vamasara tanga tichikumbirawo kuti muuyewo kuno, mutori wamafundiko, muuye tizotaura, nekuti nyaya iri panapa ndeyekuti vaMoyo namaisoko vakataurisana madeko. Saka tachikukumbirai kuti muuye tizonzwa kuti chii chakaitika kuti vatukane. Nditi ini ndobva ndati ndakatomboda kuramba. Pamundaraunda yakakamisa akati aiyo endai munonzwisisa, nekuti zvinhu izvi zvoda kuti zvibatsirane. Ndobva ndaenda kumba kwangu, ndobva ndatumira mwana sekutaura kwavari kuita. Ndatumira mwana ndakaenda nebhasikoro zveshuwa. Inda tisingazivi kuti vari mumba mavo. Ndobva ndasvika pamba pavo, ndobva ndadarika, ndobva ndaendawo kumaini kwavo kwarutaura kuti kwaichera gomba. Ndobva ndanosvika kwakanzi aiwo mavasiya vari kupi, vari kumba. Indobva ndadzoka kumba. Saka pandakadzoka kumba ndakawanika vakagara vari 2 vamafundikwa navaMoyo. Ndikati ndasvika nepano handina kukuona Yohani, bhasikoro rangu iro radai. Akati wasvika pano? Ndikati ndasvika nepano. Saka inini kumaini ndakanoona paine munina wavo uyo. Ndobva ndati maiguru vari kupi? Akati amaiguru ndo vari kutema miti apo. Ndobva vaenda kunovatora, ndobva tauya tasvika patagara paya. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti takabva tabvunza tikati chiiko naimwoyo chakaitika pamuri nani namai. Moyo haana kukwanisa kutsanangura chinhu chakaitika paari namai asi akangoti ipapoka ndandakadhakwa zvangu. Asi kana zvichikwanisa hazvo kuti titaurirane, tionesane, tikumbirane ruregerero pane zvakaitika, ndinobvuma zvangu kuti tiite seizvozvo. Ndobva takabva tasimuka inini vamafundikwa nemunina wavo tikaenda pamba pamaisoko. Maisoko zveshuwa vanga vakurongedza nezvataugwa nababa ava kuti varongedze kuti vafambewo matanho ava vaiti vada kuti vatore. Vakati tagara tamhorosai, vakati kwakanaka here? Tikati kwakanaka. Ndandauya nenyaya yamamandipira parodi, ndazomhanyigwa nemudzimai wani wavaMoyo. Saka tatati tione kuti zvakafamba sei. Vakati sorry henyu, pane pandoda kuti ndimanyire. Saka zvapane pandoda kuti ndimanyire, po ivo vaMoyo vavati kudii.
tikati vamoyo ava vati vanokumbirawo ruregerero pane zvakadii pakutaurisana kwamakadii kwamakaita. Saka ava maizokondobva vati deno maizivawo zvakataurika, dema musina kuuya papi pano. Saka kana guri ruregerero inini handikwanisi kuti ndikutambire. Vanotanga havo vakumbira ruregerero kumurume wangu vozouyawo kwanani kwandiri, handiti maona mani. Saka isu paipai ndobva tati aiwa isu takachifungidzira kuti inyaya yekuti tinogona kuti titaurirane toonesana kuti ichi neichi neichi. Kana yakadaro nesuwo isusu tongozongomirirawo sezvo mati tichazodaidziwawo ndobva tichazonzwa nyaya yenyu kuti yakamira sei. Ndo maziviro andinoita panyaya iyi. Tingarambe here kuti vamoyo vakataura kutaura nyama yavo? Zvirambike ndakadhakwa, saka ndachikumbirawo munhu ari kuziva kuti ndakakanganisa. Right, ndakanganisa. Ndakuda kunotsvaga kukumbira ruregerero kumunhu wandakanganisirana naye. Munhu akakanganisirwa, murume wake akashayika. Handimabazwa. Ndoda tichiteerera kuti munataura zvinhu zvakashata ndiani. Murume wake akashayika. Woti kumunhu anoda kukumbira ruregerero, ndachikumbira kuti vatange vanokumbira ruregerero kumurume wake. Chicho. Handisi ndakataura mashoko iwayo. Musataura kana mambo achaura munonyara makuwa nguwa. Handina kuti ndiri makataura. Saka handizoti murisabhuku akaita sei. Hamuna hunhu. Imi mukati murume wenyu tumukumbira ruregerero kumurume wenyu muri murume. Ndizvo ndikutaura mashoko akutaurwa apa kuti vakati tangai vakumbira ruregerero kumurume wavo. Handizvo vamazana. Teererai kana vanhu vachitaura, munzwisise kana munhu achitaura. Imimi ndimaikumbira ruregerero kuna mai ake. Right, zvamuda nokumbira ruregerero, munhu wamuri kunzi tangai vanokumbira ruregerero muchaka techitaura dare rekuvaka kusha. Ndizve risita rekuvaka musha. mamuchida kuitirwei navamoyo nai mai nezvavakataura? Hazvekunyengai haisi mhosva. Ogara ndakurambirai. Kana vachitokudai vanotongokunyengai motosimba nekuvaramba. Izvozvo kana tese tiri munhu munotosimba kurapa vakadzi vachitonyengwa. Handisi kuti dananai navo musingavari. Tati iyoyo haisi mhosva, especially kudare redu rechivanhu. Kudanana kwevanhu eziromwa munhu asina kutora mudzimai woumwe, hapana mhosva inenge yaparwa ipapo. Unotongosimba kuti musandijairire, handizvide izvozvo, handidi, handikudei, handiti mapa kurambana kwenyu. But pekuti muzotukwa maramba madhodha, handidi munhu mozotukwa, iyoyo imhosva. Handiti makwa asingade hadi handiti nekudongorera ndokusingabvumirwi. Handiti makwa aiwa iyo icriminal, inotori criminal. Iyo it's criminal. Hautenderwi kuda kunoona zvinhu munhu chiwandira. Mhosva, criminal case. But hatidi kupomerana mhosva. Wakambodai paya, saka izvo ndakuwaridza ndakuti zvakare. Hatina kwatiri kuenda. Makuhwa anoguma panzira so asi chokwadi choramba chichienda mberi. Matsananguriro aita varume tuhani anondiratidza kuti nyange vakaramba vamoyo kuti ndakataura inini semutongi macho ndinenge ndakuti no, nekuda kwechichi nechichi mhosva yakaparwa. Zviri kutaurwa ndo zvamakataura zvinogona kunge zvisiri izvo, asi makataudzana mashoko ekudii, ekupopotedzana. Bhadharai waisa bhuku kuna mai avo yekuti sori yamakanga muchituma varume avo
unokunda kutuma sori yachona takuvapa munobhadhara wai kana kuti 100 US yekuvati sori amai mangwana kana muchivada vanyengei feya vasikati machena kwete zvokumirira usiku kana kutotanga mavhiringidza njere handiti mapawa dzekuti hamuzozivikanwa kuti pamaida kurova pacho ipapo otherwise maikanyimirwa unzi makadhakwa mangwana munozoenda vakuudza vanhu kuti hazviri kupi handiti mapawa munhu ari kuda munhu handingamirire kutanga ndadhakwa ndotomukira kana kuri kumukira muchitoona ndamukira amai kucheri kwakadai inhawe kuti ndisaonekwe nevazhinji nyaya ndauya nayo pano ndeyerudo chairo munopenga here imi kuti ndati munyatsoona kupenga kwachona saka maona nenguva yandasvika pano inguva chete yekungoti vazhinji vasaona kuti ndiri kurongei amai ndiri kukudara handiti kwete nyaya yekunoita kuti ndatanga ndazonodhakwa hauchaziva mashoko pekugumira hauchaziva zvekutaura hauchaziva zvekudidididi idzoko kuita kwakadaro sabhu hatizvide zvinhu zvakadii zvakadaro handina kuti makavatuka muchiti makazodinidini asi hapana nerimwe zuva pekuti ndingazonokumbira ruregerero kumunhu ndisina kumutuka hazvipe zvakaitika saka ndiri kukumbira kuti mundiudze kuti wai iyi vanenge vaiwana zvarei pamusoro iri tipindirai shoko rekutaura sakutondedza wai inouya zvarini zvinoda here munhu pamusoro iri dare zingati pamusoro iva ndikuzvizwisisa idipindirai bvunzaiwa zvichitaurwa kudai ndikuzvizwisisa zvinhu mai ava ndinogona kuvakumbira ruregerero seizvozvo ndigovapa hwai asi nyaya yangu yeunoyi haina kupera haina kutaurwa afa zvaingaimo hatisabu musatenge muda kuratidza kuti moda kuita usaboniiwa ndozvandiri zvikutoremekedza vanhu but pane pandinoramba hamuna kuuya muchibhangara nyaya yeuroyi muno mbazvinzwa handitonge nyaya yeuroyi yamuri kutaura imi yamusina kuunza mudaro handina kuramba zvokunanga nauroyi kwenyu handiti mapanzvo mati imimi vana vamai ava uyu zvichida nevamwe vake ndo vakati makauraya baba vedu pano handitizvo saka totonga munhu ari kunze kwedara asina kumhangarirwa mudaro ndiri kutonga nyaya iri kuhwitireswa nevarume avo kuti makasvika pekuti ngatendei ndikumbire ruregerero kuna amai handiti zvinoratidza kuti makanga muchizvisvoora kuti zvichida ndakadhakwa pandakapfuura nezuva apa handiti ndakatukana naamai avo kana kuti ndakataura mashoko asiriwo ndobva maakufira guilt yekuti ndinofanirwa kuvakumbira ruregerero saka naizvozvo ndozvandiri kuti ndisingakupei mashoko ekuti makavati zvakati asi makataura navo zvisina kunaka bhadharai hwai kana paine nyaya dzekuti muri kuona kuti ndo dziri kukonzeresa handiti kana kuti makuti ndaifunga kuti nerimwe zuva zvichida ndichazodiwa naamai avo saka handigoni kuvaendesa kudare kwamambo kuti ndanangwa uroyi mumusha mavo aiwa mazoona kuti hazvanga ndichida hazvida kudzokai kudare mumhanhare nyaya yekunangwa uroyi naka kunangai uroyi ini ndatonga nyaya yauya naamai avo kuti bhadharai hwai yemakuku wekuti aiwa amai sorry but kana uisa bhuku mumusha chirikadzi nenherera ndo vana vako vekutanga kuchengeta handiti mapawa saka mukaona makurwisana nechirikadzi mambo havadi handiti mapawa mambo havadi nokuti sabhuku ndiwe mudangwe rani ramama kana pasina headman handiti iwewe ndiwo unotaura matambudziko emhuri avari kusangana navo uchitaurira mama
but vana vako iwewe sasabu ichirikadzi nenherera mumusha ndodzamakagarira, kwete kunovahura vasingade kana kuvataurira maga emashoko vasingade. Basa renyu ndiri kuvachengetedza, kuona kuti paane nzara ndeupi pakusiyiwa kwaakaita nemurume ane vana vari kurarama vari voga ndiani. Handiri makwana, ndo basa renyu. Kwete rekuunzwa kudare kunzi Sabhuku ati ndiri kuda kuparova. Ndiani asingade? Nzira yatashandisa haina hunhu pakuda munhu. Nditi mukada kuita vakadzi 10 Sabhuku munoita vakadzi 10 as long muchigona kuvachengeta, as long muchigona kuvaremekedza sevakadzi venyu. Handiti makwana. Saka ndiri kuti why inouya rini kudarira mambo todedza amai avo kuti moyo vakadzora uso hwavo pamuri nemhosva yekutaudzana mashoko asina kunaka nehwai yenyu shuya yekutora. Zvinoitika rini izvozvo? Why kana kuti 100 andigone kudarika 14 days. Ambonodarika 14 days. So ndoda kukutendai kureva kuti kubva nhasi kusvika musi wa17 inenge iri Friday. Uyai musi wa17 nothing is wrong. Pana chakamboipa. Uyai newai musi wa17 next court. Ngai mabhadhara wai namai ava tozoenda mberi.